Tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchiShona. Iko zvino hapachina chikonzero chekupedza svondo rose usina kupinda chechi nokuti painopindwa unenge usipo kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi kuda wakanga uri parwendo kuda chechi yechrist embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara kana kuti unofarira hako kudzidza shoko ramwari nechishona ino ndiyo yave chechi yako chipinda tinamati Hareruya! Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy ndichivimba kuti makava nesvondo rakanaka uye zvekare ndichivimba kuti makagona kubatana nesu pazvidzidzo zveRhapsody zvatinokutumirai zuva rimwe nerimwe ndichivimba zvekare kuti makagona kubatana nesu pachirongwa uh, chatinopiwa navhudzi Chris cheshoko nezvinhu zviri kuitika munyika yedu nhasi. Ichi chirongwa chakakosha Mufudzi Chris chavanenge vachitidzidzisa vachitibatsira kunzwisisa zvinhu zviri kuitika munyika medu. E, zvinhu zviri kuitika munyika medu hazvisi kungoitika. Zvingava zvine chokuita nematongerwe enyika, zvingava zvezvirwere zviri kutaurwa, zvingava zvekufambidzana nokudyidzana kwedzinyika, zvingava zvehondo dziri kurwiwa kunzvimbo dzakasiyana siyana. Zvinhu zvese izvozvo hazvisi kungoitika, asi kuti Bhaibheri rakatotaura pamusoro pazvo, uye zvinhu izvozvi zviri kutotibatsira kunzwisisa kuti tasvika e, kudzoka kwaJesu kwaswedera pedo zvakadii. Saka Mufudzi Chris vava nemakore akati anodarika mashanu kubva patanga covid apa vachitibatsira kunzwisisa zvinhu zviri kuitika izvozvi kuti zviri kuitika sei ari kuzviita ndiani e, uye zvakanangepi uye zvinotiudzei pamusoro pokudzoka kwajesu pamusoro pokubvutwa kwavatsvene saka ichochi chirongwa ichochi chirongwa chakakosha chose musapotsana nacho takatokutumirai zvimwe zvakabuda pachirongwa ichochi haleluya e, asi vavo vatenda mufudzi kristu nekuda kwebhuku rerhapsody ravanotipa uh, mwedzi nomwedzi bhuku iri rine zvidzidzo zvezuva nezuva hatina zuva ratino rinodarika tisina chidzidzo chatawana cheshoko ramwari da kuti titarire pane chimwe chezvidzidzo zvacho kwanzi zvava kugoneka kuti vanhu vasafa haleluya aya mashoko makukutu mashoko akasimba mashoko okuti vamwe vanonetseka kuagamuchira asi ndochokwadi regai tiverenge e, tsamba yechipiri kuna timoti tsauko chokutanga ndima yegumi Kwanzi asi nyasha idzi dzakazouya, dzakauya pakauya Muponesi wedu Jesu. Iye akatorera rufu simba, akatiwanisa upenyu, akaitawo kuti tigone kusafa. Akaita izvi achishandisa shoko reruponeso rwake. Hareruya! E, Mfudzi Kristu votsanangura, kwai mashoko ataverenga aya anoshamisa chose, akajeka chose. Anoti Muponesi vakatorera rufu simba. Saka rufu haruchina simba. Haleluya. Kwanzi vakatorera rufu simba vakabva vatiwanisa upenyu. Vakaitawo kuti tigone kusafa. Shoko reruponeso ndiro ravakashandisa kuita zvose izvi. Vatsvene vanofanira kunzwisisa izvi. Vanofanira kunzwisisa kuti Ichi ndicho chokwadi. Haleluya. Saka kana wakaponeswa uri mwana waMwari unofanira kunzwisisa kuti ichochi ichi ndicho chokwadi. Kudai wakazvarwa kechipiri, izvi zvinoreva kuti wakabviswa munzvimbo inofa zvinhu wava munzvimbo isingafi zvinhu. Izvi ndizvo zvatinoziviswa muna Johani yeshanu ndima yemakumi maviri nena inoti, Regai ndikuudzei chokwadi, Kana munhu akanzwa shoko rangu akagamuchira wakandituma, munhu wakadai ane upenyu husingaperi. Haasi kuzomiswa mberi kwedare, anenge abuda murufu, anenge ava muupenyu. Iwe wakashanduka rudzi, vanhu verudzi rwako vakuru kuna Satani. Havatongwi nerima. Vanokurira zvirwere. Havakundikani. Havakurirwi. Havafi. Hareruya. Kwai ndozvakaita vanhu verudzi rwako. Vanhu verudzi rwako vakuru kuna Satani. Haleluya. Kwai vakuru kuna Satani, havatongwi nerima. Vanokurira zvirwere. Havakundikani. Havakurirwi. Havafi. Unoona, e, togara tichitaura nyaya iyi. Kune vamwe vanenge vachingochema. Ndisungunureiwo kubva kumweya yetsvina. Ndisungunureiwo kubva kumweya yemadzinza. Mweya yemadzinza yandimomotera. Mweya yemadzinza yandidai. Mweya yemadzinza yandidai. Haleluya. Izvozvo hazvina zvazvinoreva, zvinongotaurwa nomunhu asingazivi rudzi rwake chairwo. Wakashanduka rudzi. Wakazvarwa kechipiri. Pawakazvarwa kechipiri, wakabva washanduka rudzi. Unoona, e, pawakazvarwa kekutanga wakanga uri kuzvarwa namai vako nababa vako. Ndosaka wakauya uri werudzi rwamai vako nababa vako. Zvikuru sei ndosaka wakauya uri werudzi rwababa vako. Ndosaka wakauya uri mazvimbakupa, uri mondizvo, uri bvumaranda. Asi wakazozvarwa kechipiri. Pawakazvarwa kechipiri havasi baba vako bvumavaranda vakakuzvara. Pawakazvarwa kechipiri wanga wakuzvarwa naMwari. Mwari havagoni kuzvarawo chinhu chisiri cherudzi rwavo. Ndikaona bete ndikati iwewe ndiwe baba vebete iri handiti unonditsamwira nemhakei handifaniri kufunga kuti chinhu chisina rudzi rwako chakazvagwa newe handifaniri kufunga kudaro asi ndikaona munhu ndikati mwana wako nyange ange asiri mwana wako haundigumbukiri noti hawaona seiko haasi asi asi wanga wafananidzira e nokuti zvinotarisirwa kuti kana e, kana uri munhu vana vauchazvara vanhu mwarivo vana vavanozvara vanhuvo verudzi rwavo saka pawakazvarwa kechipiri uchizvarwa namwari wakauya wava werudzi rwamwari wakauya wava werudzi rwevamwari wakatouya wava weropa revamwari zvino kwanzi vanhu verudzi rwako vakuru kuna satani haugoni kupikisana izvozvo nokuti mwari vakuru kuna satani wawe rudzi rwamwari saka wava mukuru kuna satani tsoro yacho hainetsi kunzwisisa tsoro yacho iri pachena nokuti kuna vamwe vanofunga kuti haa maakunyaya kuzvidhadhanura maakunyaya aa hatisi kutombozvidhadhanura kana ndozvazvitori itongozvinzwisisa saizvozvo haleluya ndozvazvitori wawe rudzi rwamwari saka wava mukuru kuna satani Mwari vanotongwa nerima here? Havatongwi nerima. Saka iwe nokuti wava werudzi rwaMwari hauchatongwi nerima. Mwari vanokurirwa nezvirwere here? Kwete. Iwe wava werudzi rwaMwari saka wakukurira zvirwere. Mwari vanokundikana here? Kwete. Iwe wava werudzi rwaMwari saka hauchakundikani. Mwari vanokurirwa here? Kwete. Iwe wava werudzi rwaMwari saka hauchakurirwi. Mwari vanofa here? Kwete. Iwe wava werudzi rwaMwari saka hauchafi. Haleluya. Asi unoona kuna vamwe vanoti kwanzi ah, e, e, sei vanhu vari kungofa? Munongoti vanhu havafi, vanhu havafi. Sei vanhu vari kungofa? Chokutanga, iwe ukazvigamuchira kuti hauchafi, washanduka rudzi, haufi. Ndochokutanga. Chechipiri, ukasazvigamuchira hako kuti hazvigoni kuti ufe, unogona kuzofa sekufa kwakamboita vamwe vawakaona. Asi chichazoitika ndechokuti pakumuka kwavatsvene, Bhaibheri rinotitaurira kuti vatsvene vose vakafa vari muna Muponesi Jesu vachaburuka kubva kudenga vagouya votora miviri yavo vatora miviri yavo miviri iya yozoshandurwa yoitwa yokudenga Vochibvutwa zvekare kunosangana naJesu mumakore. Kana vakagona, kana vachazogona kudzoka kuzotora miviri yavo iya yatakamboti yafa, asi vachazogona vachazogona kudzoka kuzotora miviri iyoyo vachiishandisazve, kureva kuti miviri yacho yanga yanga ichiri kushanda. Ivo ndo vakasarudza kubuda mairi, nokuti munhu mweya ka, ndo vakasarudza kuti havana kubvuma kuti vanogona kuramba vari miviri iyi nokusingaperi. Vakabva, kana vakafunga kuti varwadziwa chaizvo, kana vakafunga kuti vaneta noupenyu, kana vakafunga kuti vadii, vakabva vabuda miviri iyoyo. Zvinoona ukabuda mumuviri, muviri unosara woora, asi hazvirevi kuti muviri uyu hauchashandisiki, wafa. Ndosaka uchikwanisa kuzodzoka zvekare pakumuka kwavatsvene, woutora, womuwana uchiri kugona kushandisika. Saka muviri wacho unongokumirira iwe. Ndiwe wanga uchifunga kuti unofa ukabuda, uka, uka uchiti, a ah, muviri wakutofa, regai ndibude mauri ndiende." Wo wabuda hako, asi uchazongoona kuti pauchadzoka uchaona muviri uya uripo uchishandisika. Uzoti, "Ah, saka chandakabudira mauri chii? Haleluya! Chandakabudira mauri chii?" Ndonge wakabuda usingazivi kuti unogona kuramba urimo. Saka ndozvazvinoreva. Vatadzi havasi kuzodzoka vachitora miviri yavo. Kana yatofa, yatofa. Saka vanofa, miviri yavo haichashandisiki. Asi vatsvene vakagamuchira Jesu, vakazvarwa kechipiri, miviri yavo haifi, saka havana chikonzero chokubuda mairi. Vanogona kusarudza kubuda mairi, asi havamanikidzwa. Haleluya! Kwanzi kune vamwe vatsvene. Vatsvene ava havasati vanzwisisa izvi, ndiko kusaka vari kutambura neurwere, ndiko kusaka vari kutambudzwa nezvinhu zvenyika ino. Izvi ndizvo zvakataurwa naMwari. Tinozverenga muna Hosiya yechina ndima yetanhatu, inoti, "Vanhu vangu vanoparadzwa nokuti vane zvinhu zvavasingazivi." Izvi zvinotirangaridza mamwe mashoko aAsafa. Tinoverenga mashoko aya muna Mapisarema yemakumi 72 ndima yeshanu kusvika yechinomwe, inoti, "Havana chavanoziva, havana chavanonzwisisa, vanongofamba-famba murima, nheyo dzose dzenyika dzinozungunuswa. Ndakati, 'Muri vamwari, imi mose muri vanakomana vokumusorosoro.'" Kwai, "Ndakati muri vamwari." Izvi hazvifadzi chose. Kudai wakazvarwa kechipiri, izvi zvinoreva kuti wakazvarwa naMwari, saka wava mumwari. Haleluya! Ndozvataurwa, kwanzi, "Ndakati muri vamwari." Dai vaitaura kwauri uri woga, vangadai vati, "Ndakati uri mumwari." Asi apa vari kutaura kuvanhu vakawanda, saka vari kuti, "Ndakati muri vamwari." Haleluya! Ndakati uri mumwari. Iwe uri mumwari, wava munhu weropa revamwari. Vamwari havarwari, havafi. Ichi ndicho chokwadi, unofanira kuchigamuchira, zvisizvo unozongorarama sevanhu venyika ino. Saka ukasagamuchira chokwadi ichochi, unozongorarama sevanhu venyika ino. Ndo mashandiro anoita shoko raMwari. Shoko raMwari rakajeka. Ukarigamuchira, rinokushandira. Ukasarigamuchira, harikushandiri. Ndosaka vanhu vachingoti, "Ah, ko vaKristu vakawanda vari kungofa wani, vaKristu vakawanda vari kurwara wani." Ehe, ukasagamuchira shoko raMwari rinoti haurwari, unorwara. Ukasagamuchira shoko raMwari rinoti haufi, unofa. Ukarigamuchira, rinoshanda. Ndozotaurwa naPauro mutsamba yake kuvaRoma, chitsauko chokutanga ndima yegumi nenhanhatu. Kwanzi achitaura kuvanhu vaRoma achiti, "Ndoda kuuya ndizokuparidzirai shoko reruponeso." Zvikanzi, "Shoko iri handirityiri, nokuti ndiro simba rinoshandiswa naMwari." Kwai shoko iri isimba raMwari, ndiro simba ravanoshandisa kuponesa. Zvikanzi, uye vanoponeswa vacho ndevaya vanenge varigamuchira. Kureva kuti ukasarigamuchira, uponeswi. Ukarigamuchira, unoponeswa. Ukarigamuchira, kana rikakuudza kuti haurwari, ukarigamuchira, haurwari. Ukasarigamuchirawo, ndizvozvo. Saka kwanzi unozongorarama savamwe vanhu venyika ino kana ukasarigamuchira shoko iroro. Hareruya! Ishe Jesu vakauya kuzotiita vamwari. Ndo basa ravakafambira iroro. Vakatopedza basa iri. Vakaroverwa pamuchinjikwa, vakazotaura vachiti zvapera. Vakabva vafa, kureva kuti vakapedza basa ravo. Vakatorera rufu simba raro. Vakaita kuti vanhu vagone kuva veropa raMwari uye vasafa. VaHebheru yegumi ndima yegumi nembiri inoti, Asi murume uyu akangopira chibayiro chimwe chete chezvivi, akachipira kamwe chete, ndokubva agara pasi kurudyi rwaMwari. Mwari ngavakudzwe saMwari. Shoko reruponeso ndiro rinoita kuti vanhu vave verudzi rwaMwari. Hareruya! Ndosaka tichifanira kuriparidza. Ndiro rinoita kuti vasafa. Jesu ndivo vakaunza ruponeso urwu. Vakabva vaenda kudenga. Vakanogara kurudyi rwaMwari. Zvino Bhaibheri rinoti vanhu vanofanira kugamuchira Jesu ava. Ndiko kuti vawane hupenyu husingaperi. Izvi ndizvo zvatinovona muna Johani yetatu ndima yegumi nenhanhatu. Kudai wakagamuchira Jesu ava, izvi zvinoreva kuti wava weropa raMwari. Saka hauchafi. Mwari ngavakudzwe. Hareruya. Tanga kuzviona, zvingakutorera nguva, asi chitanga kuzviona semunhu asingafi. Tanga kutaura semunhu asingafi. Tanga kutaura semunhu anorarama nokusingaperi. Tanga kutaura semunhu akakurira rufu, akakurira zvirwere zvose. Tanga kutaura semunhu asingarwari. Tanga kutaura saizvozvo. Taura uchiti, ini handirwari, ndiri munhu weropa revaMwari, handicharwari, handikundikani, handikurirwi, ndiri munhu weropa revaMwari, ndiri munhu werudzi rwaMwari. Taura uchingodaro, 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 zvichapinda musoro mako, zvigopinda mumweya mako, zvigopinda munyama yako, zvigopinda pese pese. Mweya wako nenyama yako nezvose zvigonzwisisa kuti izvi ndizvo zvatava. Hareruya, hareruya. Ndoda kuti muteedzere mumashure mangu munamato uyu. Iti, ini ndakazvarirwa munzvimbo isingafi zvinhu. Saka hazvichagoni kuti ndife. Ndakabviswa munzvimbo inofa zvinhu. Ndava munzvimbo isingafi zvinhu. Ndava kukurira zvinhu zvenyika ino. Saka ndava mukuru kuna Satani. Handichatongwi nerima. Handicharwari. Handichakundikani. Handichakurirwi. Handichafi. Ndasiyana nevanhu venyika ino. Ndinotonga zvinhu zvenyika ino. Ndinogara ndichikunda misi yose. Muzita raJesu. Amen. Haleluya. Dai tingowana nguva yekungotenda Mwari. Tivatenda nokuda kwezvavakatiitira izvozvi. Ibasa guru ravakatiitira. O balisa drokia milastrama grogenta kelopria zaligande boshta bragaria delostraka brontera masote mashiga dronzia masote malikratia masote diliastrakia masote bakosia masote diliastrakia masote bakribonsia masote diganzia masote diliastrakia. Baba, ndinokutendai, ndokurumbidzai, ndokupa kudzo kwamuri. Ndinokutendai nokuda kunaka kwenyu, ndinokutendai nokuda kwebasa ramakatiitira pamuchinjikwa. Ndoda kutendai nokuti makandishandura rudzi, makandishandura rudzi, ndava munhu werudzi rwevamwari, ndava munhu weropa revamwari. Nokudaro hazvichagoni kuti ndirware, hazvichagoni kuti ndikundikane, hazvichagoni kuti ndikurirwe, ndava mukuru kuna Satani. Hazvichagoni kuti ndife. Ndinokukudzai, ndokunamatai, ndopa mbiri kwamuri. Makanaka, makakodzera rumbidzo yose. Hareruya. Ndonyengeterera mumwe nomumwe wandonamata naye pazuva ranhasi. Ndotaura maropafadzo pamusoro poupenyu hwake. Ndodzingira kure kubva pa panyama yake zvirwere zvose. Ndinodzinga zvirwere zvose ndichirayira kuporeswa kwenyama yake. Ndorayira kuporeswa kwomuviri wake. Ndorayira kuporeswa kwe kwemhuri kwe, kwe yake muzita raMambo Jesu. Baba, ndinokutendai, ndokurumbidzai. Haleluya, amen. Haleluya, zvakanaka. Mwari vakuropafadzei. Regai tisangane zvekare musvondo rinouya tichidzidza shoko raMwari saizvozvi, tichinamata tiri pamwe chete. Mwari vakuropafadzei. Amen. Shoko renyu rinogara. Rinoshanda narini. Matenga chapera, nyika ichaguma, kosara shoko renyu. Shoko renyu rinogara, rinoshanda narini. Matenga chapera, nyika ichaguma, kosara shoko renyu. Vanhu vekare nevachauya, makatendeka kwavari vose, ndiko kusaka ndichivimba neshoko renyu Ishe. Vanhu vekare nevachauya, makatendeka kwavari vose, ndiko kusaka ndichivimba neshoko renyu Ishe. Shoko renyu iguru, rakabata upenyu hwangu. Shoko irori rinoumba upenyu hwangu, ndiro zvose zvangu. Shoko renyu iguru, rakabata upenyu hwangu. Shoko irori rinoumba upenyu hwangu, ndiro zvose zvangu. Vanhu vekare nevachauya, makatendeka kwavari vose, ndiko kusaka ndichivimba neshoko renyu Ishe. Shoko renyu haripikiswe, harina ungaramba. Shoko renyu rinovimbika, rinoshanda. Shoko renyu haripikiswe, harina ungaramba. Shoko renyu rinovimbika, rinoshanda. Shoko renyu haripikiswe, harina ungaramba. Shoko renyu rinovimbika, rinoshanda. Shoko renyu haripikiswe, harina ungaramba. Shoko renyu rinovimbika, rinoshanda. Shoko renyu haripikiswe, harina ungaramba. Shoko renyu rinovimbika, rinoshanda. Shoko renyu haripikiswe, Harina ungaramba shoko renyu rinovimbika rinoshanda vanhu vekare nevachauya makatendeka kwavari vose ndiko kusaka ndichivimba neshoko renyu ishe neshoko renyu ishe neshoko renyu ishe neshoko renyu ishe neshoko renyu ishe. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga. Ndinouya kwamuri. Ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vava Ishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu husingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva. Ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 931 kana kutuma tsamba pashona ror at gmail com. Muchida kupa mipiro yenyu neEcoCash, rovai nhamba star 151 star 2 star 5 star 58225 hash motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcoCash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa Kingspay kupa mipiro yenyu. Shandisai code inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody, zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti star 205 hash mava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyange musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova star 205 hash mosarudza daily devotional. Subscribe Shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata paWhatsApp, paradio, paYouTube panoti Shona Online Church, pa www.ce-shonachurch.org nepa vcc rhapsodyofrealities org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari paintaneti, munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari paWhatsApp, tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.